Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Temba Mliswa achinyomba Zanupf team yevarakashi pamusoro penyaya yaWinkid. Munongoziva mega kuti Winkid havamudi asi akapefoma kuHICC zvaita kuti Zanupf irwadziwe, zvaita kuti team yevarakashi ivate yakapfeka bhutsu tichitaura. Temba Mliswa anyora kuti iye when Winkid into the limelight, he was artistically, he sung the same flute some Zimbabweans artists still do. Then he matured and began focusing on issues of substance, and suddenly we have people angry and uncomfortable about that. Moda, ayimbe, zveswagga, muchando, bendzi ndozvataurwa nani naTemba Mliswa. Anzi maakurwadziwa, munhu akura uyu, saka ari right nezvaari kutaura. Anotaura nezvepoverty, zvinhu zvinoitika muZimbabwe. Imi maakurwadziwa vanhu veZanupf team yevarakashi. Asi vazokurova mbuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu ati Janos, mumwe munhu akati Bhuru wataura chokwadi, mumwe munhu akati this angered by Winkid's music brand or profile will not admit it, but at one point in time they tried to work with him to their side for political gains, but he declined. Mumwe munhu akati even gore ratotangira Winkid kupera chibaba. Mumwe munhu akati he is making waves with 6 lines. Hanzi ma6 lines aWinkid ndio ari kupengesa Zanupf team yevarakashi. Mumwe munhu akati the greatest of all time. Mumwe munhu akati Winkid anoimba the same message as Tupac, Bob Marley and Lucky Dube song. If Zanupf isn't happy, they should ban Tupac, Bob Marley and Lucky Dube song. Mumwe munhu akati Winkid dai aita hake president wenyika tinganakirwe anogona. Mumwe munhu akati Winkid anoita kutonhodza matsaga kunge July. Mumwe munhu akati kumarali anzi vazvimba nekuti akazadza HICC mucharwadziwa musati maona. Mumwe munhu akati kuudza mwana kuti pane anomisa Gafa child abuse. Mumwe munhu akati well said Bhuru wagona. Mumwe munhu akati hanti haana kuimba kuti pamberi panhingi and pasi panhingi, saka muri kuchemei vanhu veZanupf? Hapana zvambotaurwa nezvaZanupf. Every time Winkid panoimba munoti politics, dzikamaiti tremush. Mumwe munhu akati vabatwa panorwadza vanhu veZanupf. So handisi guys munoti kudii nazvo, asi Temba Mliswa adedzera kuti inini pandakadyiwa ndakaenda zvangu kufarming kunorima, nemeenda ikoko. Thank you so much. Don't forget to subscribe.